Ndinofara magazi ngari. Aiwa rakadaro wakabva kure wewe saka aiwa mhanzi dzangu dzino mashoko. Ndotenda kana muchizitaura muri. Utaura namafuta kweshort farm kuGlend ramba wakadaro. Ndotenda dai ndaramba nchikugonera ega kuti mugoramba muchindifarira. Unozotipa nhamba tozombotora toona kuti dzinoonekawo sei. Aiwa zvakanaka. Munhu kana achiti mhanzi yako ine mashoko zvine zvichireva. Ndoinga kuti song message. Kwete ngoshama muromo. Tingaridze hedu magitare akadini asi song ngaive yekuti munhu akateerera ine mashoko ekuti munhu akateerera anodzidzawo something ipapo. Anditika. Yeah. Ngatitambei apa nguva muche tichidzidza. Amai pavakangomubvuma saka reufu hatisi kuriona. Mafuta paakaperera nazvino chigubu chirirems. Mafuta neufu tinozvionera papikicha. Tikamubvunza anoti zvichanaka chinotsi. Iwe amai wakavanyepera. Mukaseka ugogo banda pamtora sanga apo masoro zvakanaka iko kanzi takachibata chimuti chiri pepo na sekuru banda apa tafara tiri pachigaye papo atiseka gogo ambuya Serina apa jongwa apo muka masoro seko kuvhana timaini kanzi takachibata chimuti baba Billy apa Saturn Mine apa na mai Billy house number D7 Saturn Mine. Ndamboenda hangu pamakuru anapa mangwana nano kama kugambare mmanzi get together end of year party. Aimi ndatoona yesa na Miriam Magabadela avari tiko ndikaona zvakare kama agogo chiyo agogo mavia vanga watosvika kare sikunuriwe nzuma hanzi ndiripo ndiri ti enure Henry Chaoma andamuona zvakareyo Andrew Kanjiwa angari tititi ayo aka afa yimso manje aula pilo vanga watosvika kare saka uri kuvavimbisa chii vari kuya kualbum launch? Album iri kari? Aiwa album iri takanyatsofuraya. Saka makatora nguva. Vanhu ngavauye tifare tichitandara tese tiri vapenyu. Handitika. Vaizotipupurirawo vega kuti tabika zvinotapira here vega. Isa tikwanise kuzviudza kuti tinogona hatutonzwa nevanhu vatiri kubikira music. Uchinzwa shuga munzeve ukuita kutapirirwa nekunzwa pawairosi chete watimo uchimuona chala achita tunhu twake live pastage achikurovereka full chicken. Unobva wanyatsokutonza kuti aiwaka rudo rwako ndiro rwandinokoshesa chete. Adesha FM Radio. Halo? Adesha FM Radio. Aro Adesha. Halo Umali. Makadi mkoma wangu taurayi na mkoma chai. Mkoma chai makadi. Ndiribo murisezvo. Mushendetwa gift Maria Pera pano pamutora shanga. Alright, muriseiko koko.
aiwa kuri uri homeboy ndobva pamount darwen padotito kapo. Okay, kwachakoma here kwakuhondo kwarowani kumauswa pamudzengerere sosera apo ndopamba pedu chaipo. Alright, aiwa ndekwedu muriwo kwangu zveshuwa ndafunza kuti unobva pakadohata. Aiwa ndobva pasosera school apo. Okay. Alright, thank you boss. Aiwa tinosvikawo ikoko Mwari akatendera katichiridza tikutoshuva kuti timbouya tichikufadzai muchitiona tichionana. Aiwa unogona shamwari. Aya ndotenda zvikuru. Homeboy. Ya matendwa. Sure. National FM Radio, hello. Hello. Ngoma mali mrizei. Baba makasimba chala ari pano. Ndinotamba zvakadini mngoma. Ndinosimba chala ari pano uyu. Ndikotaura naye tizwe. Mama akutotaura naye. Moroi baba. Talende hivi. Hai ndiribo amene murisei iwe mimi. Ninonzi chimhaka yepimo pagamba yomhanja apo. Ya. Aiwa ngoma ndiri kuizwa. Manakiro here. Koma inonaka ibaba itakaizwa kubvira kare. Aiwa ndotenda zvikuru ka. Aiwa ndinotenda hangu mai akabva naende ndiyo yandinoda iyo vaunjirama kusvika kunana ngwazi. Ya ndo kwatakabva nako vamwe vanozvivanza asi hazvimbonyadzisa kutaura izvozvo ka. Hai sure. Otherwise mumwe anotondizivirawo kwamaki, mumwe achindizivira kwamukoma para. Zvichifamba zvichidaro ndo mafambiro anoita ndima idzodzizi. Aiwa ndatenda mugrupu mako mene ndakabuda ndicharitsvaga futi. Alright baba munouya. Alright bo. Ndatenda ngukoma wangu kama. Right. Anza ngukoma chale vanogona ngavarambe vakadaro ndikenias munyuka ari pa red carpet. Akanyanya zvemhando uyo ndiko kunonzi kudhomoka. Wakaita pamagitari chaipo. Mukoma wake anga asina kutaura. Alright. Angaramba akadaro mfane. Kusvika zvanaka. Anena mangwana rakanaka. Anogona ngomana uyo pese apa anga ari kupiko. Mashoko ake akarongeka anopa dzidziso baba Yuna Mandizha ndiri pa 2 brigade maita basa baba Yuna. National driver uyo anogona chose mashoko ake loud and clear, magitare manyama, London British ngaipe pa mvuru hapo maita basa London. Right. Andoka ambo kanonziko step further kopani kambo kanonzitisa sarudzane waida kugeza kutaura nyaya apa. Apa pane nyaya dzakakomba. Ya pane nguva yekuti kana uri down zvinhu zvisiri kufaya zvakatakwa hapana anouya kuzobatana newe achikusimudzawo kuti unge uine kako kashopu kana kuti kamusika. Mumwe munhu ukatoita kamusika ikako anotouya okubira mapuranga unodziisa mvura yekugeza uko, kana ukatohora pamwe uri gadhi kana kuti uri kune vasikana vamwe vave vanoshanda mabasa avo usiku vava zvekutaura hazvipere. Kana waona kamari kako kakai vanogona kuti kurongera matsotsi kuti iyi ndo nzira yake kuti vakutorere mari. Handiti zvine zviri down uchishingirira, but kana zvaakunyatsoflowa paipayo ndopa vanenge vakuuya manje neuwandu hwavo vakukuda. Asi ndirechitika ngatidananei mumatambudziko. Munhu akarwara kana kuti munhu ari kujeri kana kuti munhu aine nzara, ngatidananei nguva dzese idzodzo. Tisasarudzane kuti iwe kana une mari uchiona mumwe wako asina mari paipayo otora mari yakutoona kuti unokwanisa kubatsira munhu akabatsirika. Iwe utoendako kumafaro kana uchitosvotesa vasina vaya. Ndo nyaya iri musongo iyoyi kuti ngatidananei. Handiti kama zvakaoma kudaro ngatidananei. Ndo kambo kanodziko tisasarudzane vedu we chenga wose mananga hapana risina modzi ngatiite ka
kufamba pamwe kutakudzana banda ukorenda paakafirwa hamuna kumubasira asi muri kude maitirombe makudei kurombe rombe njiwe wauya kuzogara pachigaro chake kocha marange yapindira na Maxwell Mbizi zvikanzi ngarambe akadzvanya ipapo manzi yake yakarongeka chose murume uyu anokwapaidza uye magitari ake akadzikama akuenderana nemashoko ake ndonzi baba Juju Mount President aitse angoma mari masora sei Chale Boy uyo anonanganisa ngoma dzake zvakanakisa ngarambe akadaro ndonzi tatenda mavhungo ndiri kwaziko. Right, so Charlie, mavideo akamira sei pa damba refu moto pamba ya iriri vanhu vanga vanonokirwa saka takangoti rega timbofana kubudisa music chete asi patiri kulonja apa nekuwanikwawo kwemari ndo patinotanga kushanda video ipapo tichaita video ndoimba 2 mavideo apapo anditika mashows ari kuitwa ere ya mashows tinoita edu apo neapo asi tinenge tichiita anditika ndoza vazhinji vachichema nenhau yemapadza ekunorimisa kumunda kokuti mumera unyatso kuita zvakanaka handizivi. Charles Musungwa wakamira sei? hatisati ane midziyo yakakwana aya tichiri kungo kumbirawo yevamwe handitika yedu yatinayo yakashota asi zvekuti tikati nhasi chatsva kunoku Chale kutongoenda wakaenda ya hapana chinokonesa hapana haya tikuzama kupusha kuti zviende mberi chete. Advance dewe paguru apo anzi mukoma Chale vane voice rakanaka magitari avo bo zvekuti ngavarambe vakatsika ipapo. Taiti nguva dzedu ndozodzoka dzotiitira shanje mukoma Chale, right? Ndapi mamwe matambudziko amungati mimi makasangana nawo uyezve makakurira sei? Matambudziko haaperi. Kune matambudziko akafanana nekuti uri mundima iyoyi kudai so kune vanhu vanova vachikuvhiringidzira zvinhu sei senzira ipi? Like ngatiti uri pashow yako munhu anokwanisa kuuya haadi zvekubhadhara mari achipindawo zvakanaka achionawo achifara nevamwe anogona kuuya paya wototanga kutorwisana nevanovhiringidza vanhu vese vopera kupinda mubendi mahara totoshaya mari. Kozouyawo dzimwe nzvimbo dzekuti tinogona kupiwa basa kuti ridzai apa handitika tapedza kuita basa paya woona muridzi webasa angonyangadika akutsika kana foni yadzimwa kuti uchiziva kuti uchamubata papi apa unenge uchishanda nevamwe manje vamwe vako vaya vazonzwisisa kuti wakanga wabhadharwa kuti wanga usina zvokonzeresa manje kuti vamwe vanotanga kutsamwira basa richafamba zvakanaka. Ichokwadi munotereka muri kunzvaka zvichemo zviri kutaurwa naCharles Musungwa nhau mafans isisu pachedu tinokonzeresawo zvakare kozoti mapromoters naivo zvakare vari kukonzeresawo zvakare varidzi vemabasa acho vanopa mabasa vacho vari kukonzeresa zvakare pamwe pacho vanozongokuwarira mukati wakomana kuti vanoziva kuti mangwana tichazomuda munhu iye tichazoda basa iro saka vanozongokuwarira mukati asi zivai kuti vanoda kuraramisawo vakomana vanenge vari 8 pastage paya kubendi pamwe rine vanhu 12 ka $3 ka $2 kacho ikakoko kamabhadhara kako ndo karuda kuti vakwanisewo vadzokere kuwana mai guru nana mai nini kudzimba uko vanga vatonzwa kuti vanhu ava vasiya matauro ari manyoro kunoko vakaenda kubasa vakutarisira kuti pachadzokawo something vosvika kuyanzi show yavhiringidzwa hatina kana kuzowana mwari vanhu vazongopinda mahara iwo kana vanhu vachingapinda mahara ini ndicharege ndichaimba zvine simba here ndichatapirirwa here nebasa rangu handichatapirirwa asi manje inenge ya disadvantage vanhu vapinda mahara but pane vamwe hafu aya vambotanga kubhadhara vaya ndochisiya here show zvinenge zvakaipa. Ngativei vanhu vakarongeka vanhu vemuZimbabwe vasatambirewo kubasa kwavamwe vanhu. Kubasa kwavamwe vanhu hakusi kukutambira, musatambirewo pabasa
peumwe munhu kuti nayeyo akwanise kuwanawo chouviri kana odzokera kumba anokwanisa kuendawo nesomething right. Mashoko amuda kusiyira kune veruzhinji munyika yeZimbabwe takanangana kumusambo. Musati masiya mashoko, usati kutaura mashoko ekupedzisira, ndoda kumbobvunza kuti musambo wemuZimbabwe uri kuupiwa sei kana tichienzanisa nemimwe misambo? Tiri kuona muno mune misambo yakawanda, tinoenda tichingoshanduka nguva nenguva. Iwewe unopiwa sei? I think ndiri comfortable pa music yesungura nekuda kuti pandakakura ndakakura ndichinzwa vaimbi vakuru varipo ava nevamwe vakatisiya. Izvozvo zvakaita kuti ndifarire sungura ende ndinobhiliva kuti kana ndikafunga new song so chinouya musoro mangu isungura. Sungura futi inonakidza kana tikati tiri pastage chacho. Mumwe nemumwe anenge ari panzvimbo pake achipefoma zvaanoitawo ipapo. Zvinonakidza vanhu vatiri kuridzira vai. Ndo zvakaita kuti ndiwandire kumusambo uyu wedu wesungura. Hazvireva kuti hatifarire dancehall, gospel nemimwe misambo yayo. Tinoida futi iyoya but sungura kumberi. Yeah. Right. Mhuri yako yakamira sei Share? Iko zvinezvi ndine vana 4. Madzimai mangana? Mudzimai mumwe chete. Vana vangu vakamira so pane anonzi Perfect. Ndiye firstborn. Uyo akaberekwawo musi wandakazvarwa inini musi wa2 August. Asi ndewa 2009 manje. Ndizvozvo. Kureva kuti ane 15 years. Second born anonzi Charlie Junior. Ane 12 years. Koya anonzi Neon. Apa manje takamboronga muri neumwe mutoo manje. Neon ane 2 years kozvinezvi. Musikana. Koya watingatoti gotwe kozvinezvi. Anonzi Ye Gloria. Anongori nemwedzi 2. Kureva kuti 2 boys ne2 girls. 2 girls. Aiwa. Tinoti makorokoto chose. Iwa mai Neon anonzi vanonzi Spambano. Spambano ani? Deshe. Ndekupi kumusha kwako? Ava ndeve kukariba. Vanokutsigira sei pabasa rako iri mai Neon? Vanonditsigira zvisingaiti. Zvekuti ndo zvinondisimbisa manje. Anditika pandotaura kuti ndikuenda kwakati nekuti ivo vandoziva ndo kuti vapfeke kuti vadye ndipapa ndoko zviri kubva ikoko. Saka ndotsigirwa zvisingaiti. Shoko rimwe chete roda kusiya kuna mai Neon? Mai Neon ndotodada nawo ka. Pane song yandakatoimba inonzi Marriage Material Way. Ndaizama kutorumbidza ivo. Ndichivateereresa album iro riri kari. Ndakabvunza hangu kuti ko song inokuitira yapa ndeiva. Ivo vakati havofuchikeni ka. Nekuti vanga vasina kumbonzwisisa kuti kune song yandakatoimba ndichivarumbidzawo. Aiwa, pari kunzwisisika ipapo mukoma musungwa. Right. Hamara watererika. Hanzi mukoma Chalavo kana ari iye akabata base kuna makingwazi imondoro ndonzi klade nozuru kumadziwe kurafi ngora uko. Nyamato yamakwapula nyimbo woipa mbale wanga ndi Abdullah Chingali ali pamvuko sanza ayo waka Chelsea anorowa ngoma zvemhande pamusoro ngarambe akadaro. Right. Chale ndeipi nzira yekutora kushambadza mumanzi wako? Music tinotoisa pa YouTube. Seipapa kutanga mangwana music inenge yakuwanika kwese. Pa YouTube, pa WhatsApp. Yeah. Anditika. Aiwa, zvinhu zvinofadza chose. Right. Ndisireo nhare kuvateereri vanenge vachida kukurukura newe maringe nezvebasa kusimudzira basa raCharles Musungwa. Alright, number yangu is 0776 516 361 Zokoroi nesimba 0776
516 361 yeah. Aiwa topa kutenda zvikuru ngatisangane mangwana kualbum launch ko pa Zebra Mbare umanditi kam mwana kuite zvakanaka chale ndatenda vabiki